Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Iglendi yese ngiyamashuro. Shuri unotokwanisa kuti binocular. Uzazona shape yacho kuti. Akubata futhi kutorione mari yakweni. Kubata chivo. Akubata kasini nacho kune kutorone mari yacho. Saka yo kwangotanga nekubata usina bhadhara. Aiwa short time yo wandipa $5 handiti. Tafamba taenda. Make sure kuti inofana kutocharge tichienda. Kana wakuda kuti inini ndichargiseka asichadzi zvebasa izvi. Ndikangokutora 5 yakutanga kushanda. Yakutoshanda newe papo chitocharger nekufamba noti ini ndichaenda pamberi. Iwo ngori mashuri saka pakufamba pa chitobva kutondida yobva kuto charger sini rako to charger. Noti chingosvika enda kutongopfekedza atakanorowa. Aiwa but muri kubirira. Ende nema minutes acho. Aiwa ndezveba. Kubirira. Ikampani. Kondikasvika ikoko ikatadza kusumuka. Ikatadza kusumuka mari inowanda. Nokuti kandichaitambisa unenge wakuisa 5 years. You did 10 years. Right ndochitamba. Right ndozototi 20 minutes dzangu apa kapa. Zvinani at least ndikabuda imomo. Ndinenge ndane 10 drugs. Nonde zvebasa. Noti ndikatotamba muzvinofanidza. Kune imwe inonetsa here kumutsa? Varipa wakaoma kutodika nega unotofunga kuti kochi chakadaro ba amai kumba vanoguta ere saka vakadza vachitiza asi nini paupenyu ndasingatarisira kuti pamwe ndichasvika pakudaro nokuti munhu akuita 4 ana nemurume wanokuimbika pandoda kuti varume vacho kutoimbika chaikoka ndokuri kunonoka kuitika kwarume ingadai mwari angopindirawo kwavarume vanopfeka matirauzi vaimbika. Zvino manje iyo zvauri kutaura zvekupadza vhangeri risiro nekuti ukati vavimbika handiti pamwe vari kuuya kwauriwo maregular ako vanhu vekumba saka mwari akanzwa minamato yako zvinoti kwako kunoita drought kayo. Aiwa kwandiri ngavauye vachingondipa mari vachidzoke kudzimba dzavo vachishanda imwe vachindipa ndokuimbika kwandikuda vachidzoka kumba kwavanditi. Muri seiko muri yeZimbabwe kuri seiko muri koko kumati mana enyika tiri kusangana panapa pachirongwa chinonzi icho Bishu Lifestyle. Umwe akati amufana kunge muchitaura kuti Bishu zvinoko ndingaitawo sei kana muridzi wezita achizviti ndonzi Mukoma Sly iwo bva zviti ndiri Bishu ini ndokazvitaura zvonzi imhosva asiwo vanhu mucomment section muri vanhu vehondo unotombotaya kuziva kuti vanhu vemucomment section vana vamai ani chaizvo zvinofunga vana vamwene because varora havambowanzodaro zvisinei. Pachirongwa chinechi tinokurukura nevasikana vanoita basa resex work rine mazita akasiyana siyana zvichingoenda nokuti uri kutaura nani uye uri kupi nguvai. Pane mazita akawanda anotaurwa. Ini ndonzi Mukoma Sly Sylvester Tafumane. Kana chinge chitaura nevasikana tinenge tawirirana kuti taiwa takuuya kuzombotaura nyaya yeupenyu uye kana chitaura nyaya yeupenyu hatizi kuti tiri kuyanika vanhu asi kuti tinenge tichida kuti tinzwisise kuti chakaita kuti vazopinda munyaya iyoyichi dzese nyaya dzataita panapa paSly Media TV kana utanga kuona chirongwa chinechi. For the past 5 years tine tichitaura nevasikana vese hapana atambotaura kuti yanga iri choice yekuti ndiende kunopinda mubasa iri asi nyaya yenhamo ndo inosunda munhu kushaya kupererwa chaiko ndo kunowanzosunda munhu kuti ko zvino ndoita sei zviri nani hangu ndiite sei nditengese bonde ndo zvimwe zvinhu zvatinoita tinge tichisangana nazvo imomo. Vamwe vobva vataura kuti tinodzidzeiko pachirongwa chakadai so ipo panapa tinotaura kuti vachitiudzawo kuti ana baba kana vari mudzimba umo
vanouya vachikomplaina kuti chii kwavari ikoko. Zvinova zvinhu zvekuti kana wakateerera uri mukadzi womunhu ukateerera zvavanenge vachitaura izvozvo zvinova kuti unogona kuzvigadzirisa woita kuti murume wako asazokusiya kumba achienda kunana marway. Saka izvozvo kana uchitaura kuti hapana chaunodzidza panapa, handisi kuziva kuti unenge uri mugroup ripi. Kazhinji waiti kana uri kuchikoro ukaiswa mugroup F unobva watoziva kuti kana maextra lessons akaitwa still hapana chinobuda. Handitika zvisinei, regai titange chirongwa chinechi nhasi uno. Mpela hapo asi inini kandirea zviya zvokunzi hanzi ukadzipakata handi kudziridza manje nhasi ndoda kudziridza. Right, pakamera pana Kundai Chitate. Rega ndichingamidze vandinawo panapa chirongwa. Makadi zvenyu? Tiripo makadiwa. Hatimbomhoresana eka. Sex worker. Asi sex worker zvakangofana. Saka asi rinofana kushandiswa nderipi? Rekuti sex worker rekuzotiwo hure ndikanziwo hure ndototi ndiani hure asina ichiziva munongotiwo ka sex worker kagoti zvingoitawo chiremerero. Chiremerero chete. Saka tofana kugara chingodaidza chikuti sex worker. Handitika? Noti kubasa. Kubasa. Kukareva zvainzi wabayirwa chitupa. Zvireva kuti wakaona basa kuHarare. Saka munototi muri kubasa here? Ya. Aye zvino zvintori kubasa noti inini kana ndinotokwanisa kuchengetawo vana vangu. Vabereki vangu nekuda kwechisex worker ichocho. Saka nditori kubasa. Vabereki apa ndapafarira. Vabereki vari kuda mari yekuti vatumireyo sex worker kana kuti uroorwe. Vabereki vangu inini handitowazivise kutoti inini kunokundu kutotamba yandiri kutamba. Ndonyaya inenge iripo pachokwadi. Unonzi uri kuHarare kuba? Ndinonzi ndiri kuHarare. Saka unonzani? Uda kuti udza rebasa rekuti riri pachitupa rebasa ndonzi Shainai. Shainai? Shai. Shai. Ndonzi Shai. Wakapuwa nevamwe rekuti wazvifunga wewe? Aiwa ndenangu uri kubasa. Ndiri kuri basa ringozvipawo? Ringozvipawo. Kana uchibva kumba unotombonamatawo here kuti nhasi dai ndikabata mhene, kana kuti unodira fodya ibute pasi, kana kuti une mushonga unoshandisa welaki, kana kuti unoita sei? Inini hangu ndichibva kumba ndotoisa fodya rebute ndototi pambedha pangu paindawaridza ndakuenda ndototora bute rangu ndichimwamwa imba yese ndichitaura kutoti vari kumhepo inini ndakuenda musango ndakunovhima. Saka ikoko munongonditarisawo ikoko ndibatewo tsuro kwete kuti ndibate kana kuti kambewa kadiki ndodawo tsuro muhembe zichienda mberi. Asi ungati uri kuenda musango iwe uchienda patouchline malaisi musango aiwa pakuona kwenyu imi munoti malaisi but kune hondo kokuye nokutoti mari aingowanike kungoti chero ndangosvika ndotongosvika ndichingonzi bhebhi ndokuda ende tinenge titoriwo nezvatotoshandisa towane mari koko. Iwo utoti mari haisi easy kuwana here? Aiwa haisi easy kuwana. Mari yegotsi yakaoma. Handidi kukunyeperai. Mari yegotsi yakatooma haisi easy kuwana ende haiwanike kuenda kune zvaunofunga iwewe. Unotozoiwanawo watotsvaga-tsvagawo tumidzi kana kutongodaro-daro ndinimunamato semazuva ano isusu totoenda kumadzibaba vanotozvigona izvozvo. Ndotopiwa dombo rangu ndotofamba nayo mubra handa ndikasvika pai ndochimhanyazve. Madzibaba vekwamwari vanonamata Mwari kafa? Iwo ndokupa matombo ekuti uende kunoita bonde, asi pamwe pacho kunoita bonde nevarume vanhu. Saka zvinosangana pakuita sei? Saka Mwari anokomborera vanhu vese. Raiti pamadzibaba pakapa regai ndipati-batei. Ipapa pamadzibaba sazvinzi panyika panapa hakuna munhu akavimbika ndiJesu chete. Jesu acho akatotadza kuimbika. Pamwe pacho nesusu totodanana nawo iwawo vachona namadzibaba vacho iwawo. Ende achitotipawo ma$5 yama short time. Nema. Ende zototi anenge akatopfeka gemenzi rondototi kururai iye nditoe noti inini pasi apa panorwadza da kutowaridza nokuti vanenge vasingazivi zvokukota amadog style hamazive madzibaba anongorova achipadenga saka anotobvisa gemenzi iyoyo totoita. Mhosva dzenyu muri tuna madzibaba dzakawanda kai kuna Mwari kudenga. Shuwa mungapunzire madzibaba pasi kuti unongowagara here pamusoro? Zvikaoma kabhadhire kuti ndowagarira zve nokuti zvine maprice. Zvine maprice acho. Yekugarira ine mari yayo? Iyo imbotaura. Yekurara ine yayo. Yekukotama ine yayo saka zvine maprice acho. Imboataura tono ndeikwanisa here? Yekugarira. Yekugarira ikaindoita $10 ndikaigarira nekukotama 10 zvakafanana but egotsi ndokurova 5 missionary iyo yana madzibaba ndanonzi mabhasikora totochovha takatopedza
asi ipapa panyaya yekusiyana kunoita mastaira zvinochinja manakiro kuti same. Aiwa zvinochinja nokuti kaini ndakotama kazototi ndinenge ndabudisa rese kana kumachiro zvino wakadai so pamwe pacha upinde muchemusha unogona kupinda hafuwe saka zvinhu zvakatosiyana kana kuti ndakotama nditi ignorant yese nenge yakumashiro unotokwanisa kuti binocular uchazoona shepe yacho kuti kubata futi kutorione mari yakwenu kubata chivo kubata kasini nacho kune kutorine mari yacho saka yo ungangotanga nekubata usina kubhadhara. Aiwa short time yo wandipa $5 handiti tafamba taenda make sure kuti inofana kutochaja tichienda kana wakuda kuti inini ndichargiseka asichadzi zvebasa izvi ndikangokutora 5 yakutanga kushanda yakutoshanda newe papo chitochaja nekufamba nokuti ini ndichaenda pamberi iwe unongori mashure saka pakufamba pa ichitobva kutondida yobva kutochaja sini rako rotochaja nokuti tichingosvika inda kutongopfekedza atakanorowa aiwa but muri kubirira ndine maminutes acho aiwa ndezvekubirira ikampani kondikasvika ikoko ikatadza kusumuka ikatadza kusumuka mari inowanda nokuti kandichaitambisa unenge wakuisa 5 ye iwechita 10 ya right ndochitamba right ndozototi 20 minutes dzangu apakapa zvinani at least ndikabuda imomo ndinenge ndane 10 zvino ndezvebasa nokuti ndikatoita kutamba muzvinofanidza kune imwe inonetsa here kumutsa varipo vakaoma kutodika navega unotofunga kuti kochi chakadaro amai kumba vanoguta here saka vakadzi vachitiza varume vakasiyana vakukuudza chokwadi varume vakasiyana pane mumwe wekuti anenge ane saizi yakanaka yekutoti uitotaiza unoti ndibaba but kuti zonishandisai baba wee asigona kusenza kuzoita mwe anenge ane diki but achikurevha zvimwe zvoti chero egaka unotopa kutenda kuti zvakanaka zvakadaro saka ndomusiyana uripo kugona kwako kushandisa hatimbotaura ipapa panyaya yekugona kushandisa kugona kushandisa kuita seko kurova zvine simba here kana kuti pane pamwe aiwa inini manje handidi kutoyewa nokuti kana tinge tasvika panguva yacho iyoyo inini indotoda kabhasikoro kuti kwakwa zvine pazvo zvekutoti 2 minutes kateta pedza zvino ukanditova kuti ungesonge tarorana ipapo kandandozokubvisisa 50 tonorana nokuti tinenge tatororana takatobvisana tsvakirai kuno unenge tifamba tonororana makuseni ichipera munhu kumba kwake munobveta situation here yekuti kana waenda kumba munhu obva asvika obva angorara iwe obva wamuti manduwe mukai muchemari yenyu manduwe makorekore akakubiridza aiwa handitombokumutse but ndinozokumutsa ndakunoti 5 dzakwana ndakuda kukudhisimisa nokurovesa kawanobuda uenda kwandiwarara handiti warara magumbezi angu ndakamawa chawo ende ndakatotengawo sipo ndikatoisawo rebhe munhu anowacho saka wabhadharawo zvakangonaka zvakadaro Shai nai ndo zita rakwa ndiri Shai chii chakaita kuti upinde munyaya iyi inini chakaita kutengesa bonde inini ndine vana 4 chakaita kuti ndipinde munyaya iyi ndaigara kuno kuHarare nemurume wangu ndofunga taigara zvakanaka ende murume wangu abva tangawo kungotera masex workers kudai so murume abva anditiza ndofunga ndakasvika inini pakurarama upenyu hwekuti ndaiti ndikada kubika semumwe andipa soti mumwe shuga mumwe kuti ndibike chezvezvo ndaitogara pamusuwo zvekutobata rushaya kutoti vanhu vandinzwire tsitsi ndikwanise kupiwa chekuti ndibikire vana saka ndakazozvona ndikati kweni ndindadi handiti ndati naiye anga achiendawo ikoko achinobhadha ndatangawo kuitawo sex work ende pandakatanga zvavo zvakaoma nokuti uchiri mumba here kana kuti aiwa handautanga ndiri mumba ende ndandatotizwa ndikatomboshingira ndikaita maricho ndikadii but zvinhu zvacho zvairamba kunyatsa kuita se kubatana ndawaita ndechi zvekunotosakurira vanhu maminda chai kuno kuHarare zhizhai zvoto ndaitozikanwa nemunhu wese ende aada kuti atimbirwe munda wake ndini nekabadza saka ndakazozvondoti pamba pachona kandi ndaitima munda hombe pamba pachona ndandinotopiwa $5 and $5 ipapo kandi 10 kg haisukwana saka ndakaona kuti vana vangu ava vati kurei zvinawakazvitanga zvekutimba izvozvizvi wakambenga wazvita here kumba kwenyu namai yenyu zvokuti munosakurira muri kumusha kwenyu kana kumusha kwedu isu tanga tisinganyanyi hedu zvekuti taikanga urima kazhinji kachona taitisa maricho asi kutoti ndakatozvitangira muno muHarare ndasiwa nemurume ndofunga nini ndasiwa nemurume ndakatomboenda kumusha nevana vangu ndikati inini mai ndarambiwa akandibva pano nevana vakwa handitombodikana kukonana handadzoka futi kunogwara saka inini vana vangu vanga vati kurei vandani nawo saka ndakaona kuti inini ende ndikasatsvaga mari vanawo ndo vachapanduka
negedza yangu ningozvipira kuita sex worker ndo pandakatanga kuita zvecho. Pane angakufurira kuti wakatanga kuzvifunga wega? Handina kufurirwa, ndakatanga kuenda ndega zvototi pamba pachona kanda ndaitonyengerwa mahara anoti ndainzi isusu ngatange taita ndozokupa ndasati ndanyatsopinda muchuni. Mutemo wacho ndouti cash ndakarara manhede kudai so ndakabata mari. Uchiitwa kunofanira kuwaka ndakabata mari iri pakanaka mari zvokutoti ukatondibhoa point of sale machine inenge yatora mari. Right, ndakabata mari yangu handiitika iwo uchiita ukanonoka ndokwanisa kutokudzurisa kuti buda ano kuti mari yangu ndakabata kana ukatenda kudzo ndipe imwe $2 kuti ndidzoke nditese ndirare futi pasi. Saka apa nguva yacho unotoverenga maminutes uripo pale. Ndoverenga maminutes emusoro kwete emusoro anofanira kuita mangani asi? Inini ndikatoita 2 minutes ndikatokunyana ndosvika pa 5. Alright, atidzokere kunyaya yedu ndobva wapinda muchisex worker imomo. Ende pekutanga pachona kanda ndaitonhe murumende bhebhi wakanaka ichindibvisirwa makondo. Ende wakanaka zvesho. Ende siki kai. Ende ndofunga ndakarwara nesiki zvokunge ndiri munhu wekuti ndikutemwa nemusoro pamba pachona ndikanorapiwa ndikadzoka kudai so 2 minutes wo ndarapwa bo zvokutoti kana mari chaenda yenyimwe asi toti ndakazokopawo manotsi kuno mukati ndoita sei onai. Ende papa pachona ndapinda imomo zvakatanga kuoma bed to waste nokuti mari yachona pamba pacho anenge aninzora tsitsi ndaindipa ende asinawo vamwe maborango manokudzayo shamwari kwewe hayo mani izvinhu zvindati ndezvo mahara wakazvoda kupi shiwandairowa bhinzi mahara asi toti nekuda kwekutotiwo ndakazinge ndakopawo manotsi ndakatanga kushandira aiwa ndakatozoenda ndabva ndatopasa chiyunivhesiti ichi. Saka ndakatanga ine gumi yawakapuhwa kunzi usaite sex worker ndeyekuti nyoro haidiwe ende blow job haidiwe, kudya yakadaro haidiwe, kana iwe uchiona ndiri kutonditodya ndotoisa kondomu ndodya richi iri mukondomu nokuti zvinokuaffect ende vamwe vanhu vanenge vane siki dzinobuda ropa papanyona zvinogona kutokisa maronda mudumbu chai. Ndoda kutoti varume vane sikireti akuudze ende iye anenge achida kungoti angokukuwadza chete iwewe paupenyu hwako. Saka izvo ndezvimwe ndati neumwe mutemo wekuti mari pamberi noku before enter ende munhu atange kupinda asati aita sei asati agogodza unzwa ndokuti pinde saka mari ndo inonoka. Mari ndo inobvisisa bhurugu. Mukuti kana ipapa ndikanzibvisa bhurugu pasina mari ukatondipa izvezvi fasta ndinonoke handi ndanacho chebasa. Madiri amukuita mari ndo mamwe manotsi acho rimwe zuva ka uchati wega wauda kugeza woti tanga wabvisa mari ozvibhadhara wega wozvajaira kuti bhurugu haripe mahara. Ude mahara bhurugu ude mahara. Okay, ngatita sei kuti kubva pawakapinda upenyu hwevana wako hwakaimprove? Inini ndakarova gore ndisiri kuziva zvandoita, vana vese vakagara kuenda kuchikoro but kubva ndapiwa manotsi nangu ndakakwanisawo kuzodzidzisawo vana vangu apa ndofunga dangwe rangu ritori form 5 ende ndotobhadhira nechisex worker ichochi. Ende sofa yezvinezvi handingati ndakaomerwa sofa upenyu hwangu hwaanani nekuda kwechisex worker nekuda kuti ndakapiwa manotsi. Asi ini ndakamboita gore zvakaoma ndichienda kubhawa kwacho ndichinyengerwa mahara pamba pachona inini kana ndogona kungomuti $3 onti hayo mandokupa ndotovhura ndotoitwa pai ndapedza ndotopiwa $1. Saka pamba pachona discount yega aiwa inenge iri nyaya yekuti anenge akuona kuti uchangopinda musex worker. Saka uchangopinda vanokumhanyira kudai. Saka ukasafunga nekuziva zvonda hai inini siki ndakairapwe handina dzese ende mhopo chaiyo inini ndakanokweshwa kupari kumhopo nokutoti ndaingorohwa nyoro pamba pachona chise munhu anditi bhebhi apo wakanaka ndokupa 20 zveshuwa indototambidzwa ame wangu ndotorohwa nyoro mangwana ndakutokwenya kusura mangwana nokusaziva ndozobvunza vamwe tatoreba timhopo antimukuzviona. Saka zvimwewo zvezvinhu izvozvo zvinosanganika nazvo kana uchitanga kupinda muchisex worker. Saka iye zvinezvi nyange munhu akauya hake nemari yakawanda apa watora $20 kwakauya akati ndine 100 kauti 400 ndoda nyoro. Zvamanje nyoro aiwa nyoro handisi kurovesa noda kutoti ndakuwarira kutoti kagotwe kangu kane 15 years ka ndoda kuti kapedze chikoro ndo zvandakuwarira. Asi vese vakapedza iwa nenda kuita zvese zvamanje nyoro handisi mai ndokupfekedza. Ivo vana vaisava kusvika pagotwe vari kuziva here kuti amai ndo basa ravanoita regotwe? Mai vangu inini ndakatotenga maworksuit nesafety shoe ndinazvo kumba ndichitobuda kabhegi kangu pano akasechero kangu vanhu vangu vanotokaziva kako akabatwe nevana ndotorawa safety shoe ndowadzo ndirigati nokuti ndoshanda usiku ende makuseni ndikadzoka nokuti vana vangu bikai zvamunoda ndozvivatira kazvangu. Kwewo hembe dzako inza dzisinga dzakasviba wafunga kuti vana vakapusa here?
aiwa dzako dzeugada adzisvibe. Aiwa vakuru ava iye zvine zvavakudhoma plus ndine 2 vana vangu vasikana vahombe ndakavatora ndikavagarisa pasi ndikati handidi kukonai muchipinda mune zvizvi ini ndinodai ende vese ndakavaudza chokwadi 2 asi tumwe utu mumwe wacho ane 23 years firstborn yangu number 2 ane 18 years ari form 4 neform 5. Sei uri kuvarambidza kupinda muzvinhu zvinokuraramise nokuda kwekuti ini nhangu ndakatopindawo nekuda kwemararamiro andakaita ende nekusiyiwa ndine vana hobhonda ndashayiwa munhu akanditambira nokuti hanzvadzi yangu cheche apa ndaiti ndikamuudza otizoni iwe funga muno muHarare ende ziva zvaunoita wakura saka inini ndaita dzozoti ndezvipi kumaricho kwachinokupiwa dhora saka ndakazonyatsoona ndikati vanhu vaiti ziva zvaunoita kuti nditengese bonde ndichitengesa izvi akuzviziva ndii akazvitambirawo sei ini nhangu pandakatoenda kwaarinika ndakatombudira banga live ndikamuti hanzvadzi ininika nyaya yekuti inini ndotambirawo kuruoko ndokwandotsvagira mari saka imimi handidi kunzwa kuti mamwirawo kupi ikoko imimi wachitangirawo mabvuku zvichiendawo mberi unoti kuruoko ndokwakubasa kwangu saka handitombodi kukuona ende iwo zvanzi alright boss sister ende pachina ndotobvisa 10 rand toapa kuti ende henyu munofanira nokuti vakuzviziva asi inini paupenyu ndasingatarisira kuti pamwe ndichasvika pakudaro nokuti munhu kuita 4 ana nemurume kuimbika pandodoti varume vacho kutoimbika chaikoka ndokuri kunonoka kuitika kwarume ngadei mwari angopindirawo pavarume vanopfeka matirauzi vavimbika zvino manje iwo zvauri kutaura zvekupedza vhangeri risiro nekuti ukati vavimbika handiti pamwe vari kuuya kwauriwo maregula ako vanhu vekumba saka mwari akanzwa minamato yako zvinoona kuti kwako kunoita drought kayo aiwa kwandiri ngavauye vachingondipa mari vachidzokera kudzimba dzavo vachishanda imwe vachindipa ndokuimbika kwandikuda vachidzoka kumba kwavanditi mangwana kana vana imwe uya ondipa zvetongorowa ipapo fast track munodzoka kumba kwake wati wamborohwa nemukadzi womunhu kurohwa uko ndakarohwa kawani but amazuva ndinda kutorohwa ende ukatondiwira zvichitsaga ende ndotokumamisa zvechokwadi nemakutoti pava racho randotonzwa panguvayo chihure chinotoda kutoita training ende ndakatoti ende jimi ndotojimira izvozvo toti auya ndotomamisa ende ngaatsure mbwa yake inini ndotorohwa akauya kumba kwangu imboka manje but ndoiriupa panguva iyoyo ndo inenge iri topic yacho handiti kunetsana kopa kunetsana pada mashoko ekuti ndikukunde apa wanga waita sei kuti uzorohwa nemukadzi womunhu ipapo ndipo pandareva kutoti ndanichangotanga saka murume uyu akandibhadharirawo renda ndabva nditi dzikama ndichakuchengeta saka ndaitizvo ndikashaya dhora remuriwoka ndochimuvhimawo saka ipapo ndakazomuvhima pabhucha ndobva tasangana nemukadzi ndikati ko nai ndoda mari yemuriwo apa mukadzi ndasingamuziva ipapo fight yakamuka zvayo zvokutoti akandijuma iwa akatombondigarirawo ipapo akatondimamisa ipapo defeat ndoibvuka asi paakazoya kechitunda ndakamuza ndikati iwe apa miwe panchohwa munhu noti anga akutojairira kutoona kunge songe nini manje ndakada murume akauya nawo namuti mira ndandorova taiti ndikati uya iye zvinezvi ende dako kumacha zvikanzi right bot chasanga ndikati iwe ndipo paipo wakandijuma prazopepa yake ndandangobvumawo defeat kuno ndikuzwa kuti hure ukangodzorera kapa machopso anobva ndiro hure saka unongozvininipisa akazokuinga unomubhura unomubhura ufana kutomuroa kureva here kuti crowd kana mumalocation matogara vanhu havadi hure havadi manje sei uri kudarewo kuti hapasina munhu asirisiri hure sei ndadaro nini apa iye zvinezvi ndakutotamba nevadzikadzi wani ndomwana ndotovapa imba mba kwangu mozova vamwe vanhu ndotovapa imba kutoti haona chichinini so nefangu ndotomudzoti timonitengerawo muriwo pinda mudheni mangu sezvo mangu makanaka iye anenge ari mukadzi womunhu anenge ari mukadzi ndotomupa imba otowa fasta indotosirwa upondo yemuriwo iyo otoenda mumba kuno saka kuti hakuna asisiri hure asi kutoti chihure chacho chaane madepartment chete pane A ne B ne C ma-A tisisusu tobuda pachena aya ma-B aya ndo anoenda kwaanoenda achinorovera kure kuzoti ma-C anorovera mudzimba dzedu saka ndati hakuna sisiri chiu saka toti isu varume vanhu tiri kumhanya makarimwa amaiwa munotomhanya munotomhanya makasamhanya inhema ndokaramiro kacho kako ndo difiti yacho pamwe ndechinzvengawo kuti kumba amai vari kungondikunzwa musoro musana ndakaneta imima matora amai papa saka hachisi chihure chihure saka ichimaito okay saka ndingaite sei kuti madzimai angaite sei kuti vakadzi vasabude uye varume vangaitawo sei kuti vakadzi vasasare vachiita sei vachinopinda hazvigadzirisiki iwe nokuti tikatoti zvinogadzirisika ndo nhema dzega dzega
Chinomboita kuti iwe vakadzi vari kuzopa imba vane vachiti chii chiri kunetsa ibonde shoma here imari isipo here ane shave here kuti murume anenge ane hombe yakanaka inotarisika baba anoyemuruka but kuishandisa asi kuita se asi kugona ende akapinda mba anotsava mukadzi pamwe pachona anotomutsava pawiki ka1 saka wakadzi mudzenguva inini ndendabva nguva nendiri pahiti ndeitoda kutorohwa sini saka ndo time yacho kana wabva ku saka ndipo unodhonza munhu nebhandi kuti uyakuno kuti aiwa uyaika baba hazvina basa kuti hamuna mari but ndikuda isusu maitochipadheni mochirowana inyu mobuda ndo mahure siya atinopa imba saka chihure chinechi chine madepartment vakawanda zvakadi vakadzi vanhu vari kuuya zo maiwe ndikagara ndini nikatoti ndikatoda kutozvitaura chaizvo hapana ndogona kutuswirira bhuku rako rinozara novheo cheche zvekutoti chero ikoko kumaraini vakandiona hangu tekwangu takakwidza ndichipopotesa nonyarira kuti handideni noti anozondozobuda suicide but handizobude mine nechizoti ndoparadza dzimba dzeunoti inini mine nechidawo varume wavo handiti apa iye aningapinda mba mangu ini ndikazotorowo wako ukamuonaka handiri kunzochitawo handiti mese ndikukupa imba ndakukufananidzai mukadzi ndomupa imba murume ndomupa imba neida kufananidzai ndifane kukurasisai apa uri ngotaura zvemurume uyo wotaura futi zvemukadzi uyo imimi ndezvipi zvimwe zvamunombotadza zvaunoti iwo uri kutadza kana mubasa rako irori kazhinji kachona zvinowanza kutadzika inyaya idzodzo dzenyoro idzi dzenyoro dzinotadzika handidi kukunyepera pamwe pacho iwe unogona kutonditora ndotoenda newe kumba kwako but ukataura nyoro apo ndatadza aiwa panyoro ndotadza asi izvi zvekuti hanzi tapfekedzana aiwa handi 6 na 9 kana 10 round totodo nokuti iwewe munhu paunenge uri kubasa ka akunogona kugara akuchibhadhara sepachristmas kazhinji kacho ndowanza kuita 2 something kana 300 fungai kutoti ndendasangana nononga vane varangani ayo handitogone kana ndazoenda kuchikoro ka ndikunoverenga aiwa handitozi $300 $534 machaji aunenge uchichaja 53 pamba chinogona kuona 340 aiwa apa wakunyepa manje aiwa chandisuda zvamwari chaizvo kapa chanduda kukuudza ndechekuti paChristmas manje panorowa inonzi mutonono mutonono munoiziva aiwa kwanza ndatanga chiureka mutonono kuita se aiwa iyo inotoda ndiri panguva aikwanisa kutsanangurika aiwa mboti todombichana mboti tuli une uchiita se ake mutonono ndikasvika ininika apa iwe unorara pani ndobva ndakutononera ndinokudza kuti panapa toda kurowa 6 times handiti ndikati 1 2 3 4 5 unofanira ngoichita se kuchitopedza ndomutonono nokuti ndokusvikisa kure kure kusingasvikwe saka paChristmas anenge atongori maseconds tichibuda pamwe pachona ndenditori mumba line iri panze chingoti next ende akapusa wewe ndosvika pakurowa 20 momo noti ukati ono ndokuti baby ona iwe ukunonoka chindipa 10 imwe ndikuitire so ndikakuita so ndikaona rama ndoti baby ona chimwe ndikupfekedzeni mboyi chikawedzera ndogona kuti buda ndi 30 saka mari iyo inobatika paChristmas nokuti mbudzi dzese madhongi vanenge vari kupi kuChristmas plus handiti varume munobhajeta mari Christmas kuti vana kamazai nebheko aiwa kwete mazai imimi mwana wenyu mukuru kana asingachananga kuti ndini paChristmas ndodawo 20 nomati zveshuwa ende vanangu ndakatopa 20 imwe yacho kuya kwandiri nini sister Shai totoitora totozha wambotaura zve300 apa Shai unomboita musoro nemari kunze kuchengeta vana pari zvino so ende musoro wandakaita ndane mombe dzangu 3 kumusha mbudzi ndine 16 awo kwanditauri kana mba mangu chaimo kana ndikakuti $5 ka ukapinda imomo ukazowereka na iwewe wakubvisa 5 iwewe utoriwo benziwo zvako noda kutoti unenge uri paParas kana uri mba mangu unenge uri muParas makanaka firiji ndinayo saka chauno ende mabhiya togona kutenga totodhakwira munhu imomo saka ipapo manje ndo paunorwa inonzi chitendere rudzoke ndokurovera wakabheki ndikakurovera uri mba mangu nemhosva ndouya unenge usina dambudziko wamataura zvekatonona katonone ukabva wasangana nemumwe munhu anoti chero watonona zvako but haatunde akasatunda ka ndo patotawo toti tinowedzeresa chi zvitori advantage futi adatora advantage noti katonono kayo unotonyatsa kunyudza wega unoyaziva kuti ndiri mukati mamai pano iwe uchinatozwa kuti baba varimo aiwa baba aneni baba ndinawo saka izvozvoka iwe unofanira kuziva kuti ndamuhiti unofanira kukasira kuita sei kutondipedzerawo kuti nditoriwo wavo nokuti unenge usiri wega une here waunazoti uyo anonditapirira but ndaona futi nyuchi dziri kunhingirira unonaka kazi uri uchere
Ndaona nyuchi. Iwe boy ere nyuchi. Idzi nyuchi dzinenge dzakutodawo nini. No before you enter nyuchi. Wazinzwe. Saka une 1 here kana 2 vaunoti kana wabva kunguva paipa unaanza kuona tu sex kwa unenge uchishandisa futi condom ere kana kuti unenge uchishandisa nyoro kana une wavo uno. Nyoro ndinayo imwe chete. Iyeyo chete ndiye munhu anoitawo kuti nditundewo iye. Alright. Ende iye antomude pakati pemazuva nokuti mande chipiri chitatu china Friday ndinenge chinotsvagirwa wangu mari dzechikoro nedzekurarama nedzokuti inini ndigarewo ndiri munhu chaiye. Weekend andina kwandinoenda. Ndinozvigezera mvura yangu ine chando nyama dzangu dzodzoka nokuti ndichiendawo kunyama handitodi kuti dzidzoke dzikadzoka kauku manje aushande. Vanokukwadza unosangana neanomba anobva amanikidza kutsemura. Saka uku kunotoda kutoenda nhengo yako yakatoshama kuti dhibhi rese rinopinda munhu wese muruchi zvese. Ichocho ndochino sex worker chibichi chakakwana. Kana nduma notsa makapuwa iwaye kuti unofana ku ukaona munhu anoya ari bichi achikudzwa kuti ende nhasi ndatsemuka asi bichi unofana kutogadzira uku kuti iye zvinezvi ndakuenda uku kwako unofana toramba kuri sex. Diki hombe ndachitsvedza achipinda achibuda handipana paisusu tikuitisana zvemari iwewe une zvakunetsawo kanditi nini ndoda kuti ndikubatsire ndikudawo mari ondipawo ndokubatsira wobuda woenda apa isina choice ende kana iwewe wakuda choice takutodanana. Iwe chisex worker chako kunakidza zvekuchiro ukaona munhu ada kuroora zvamanje imba iwa handichakwanisa nokuti ndajaira Monday to Friday. Iwe chauri kuda imari handisi wabvaona mbinga waona chivhayo wako mari iri ti handira size yaunoda bro unoita sei chivhayo yanenge akutondibvisa munharaunda munhu otondiendesawo kumayadhi nokuti muno manditadze kunzvengera unotonzvengera unenge une mamwe mafanza unotoziva kuti uyu kunyange akasafona anotongonditi shaa pakadii totongorowawo buda waita sei pane dziri mamomu dzemudanga dzemanext door dzinongonzvengera dzichirowa zvinonetsa chivhayo anoshanda asondisa kamera. Right. Saka apa ndanzwa kuti une mombe handika une huku dzako une mbudzi dzako ndinadzo. Kana uchita basa irori wataura kunyaya kuti mwana wangu mudiki ndoda kuti aitise apedze chikoro handii pane akapedza chikoro vana vemazuva vachagona kuchengeta vabereki noda kuti chero akafunda aine degree chara asokwanisa kunge achiwana futi achikwanisa kunge achiwana basa zviri kureva kuti nguva yekuchengetwa nevana mazuva ano hakusisina kana kuti yashoma nokuti mwana kana chero akawana basa anenge akatoomerwawo. Iwewe pane zvauri kupfuurira mberi here nekuronga kuti kana ndichizenge ndaritaya basa iri ndichazenge ndichirarama so? Inini ndikutopfuurira mberi nekutoronga zvototi zvamanje ipapa ndakatobva kuGoromonzuku ndikatoona stand ndakatoyafura andakanzi 2000 ndakasana kuwapa 500 but akanditi gore hangu ichita sei ndichibhadhara. Saka zvimwewo zvoda kuti ndoti ndikatenga stand yangu ikoko ndowaka 4 rooms dzangu kana nchinge ndawaka 4 rooms dzangu kumusha uko kana Mwari achiri kunditendera achiri nemarket noti market inopera ndo zvandikutaurira ndo retirement kana nini ndichiri nemarket 2-3 years kumberi uko ndoisa chituckshop changu ndochiritaya hangu nyama dzangu dzichiri kugonawo kufamba ende ndichiri kuchiwawo nasabhuku noti ukazoenda muchasabhuku asingakupfimbe zvadhako uda unopfimba futi nasabhuku kwani masabhuku ndinoda kuitira huku mbudzi achipota achinipaka muriwo ndingangogareko enda hausi kuda kusiya aiwa andosiya but sabhuku kankuru ndio anenge achingokutowa awazokurowa first day anenge ukanzoda kutowa sabhuku akauya otoka mbudzi ouraya omesawo ndo zvandiri kufunga ni andifana kusvika 2030 ndichiri muchikambani chindoda kukasira kuita nyama dzichiuta se nokuti vana vangu iye zvino zvivakura ende vakakura vanini ndakangwapa polisi kuti mimi ndimi muchaendesawo avatumberi kuvakashaya vakazopedzera vapinda vakashaya zvavo inini ndichiri kwekoko vana vangu handizovasiriri ndinenge ndichibatawo navo 2030 iwe une makore mangani apa izvo ine 33 inini mwana wangu ndakaita zvokupiwa ndine 13 years 13 ndakapiwa ndiri pachikoro mwana wangu uyu wagaroda zvinhu kayo 13 wanga kutovhura ipapo handisuziva kuti seifamba ipa chii chakaitika nyaya yakaitwa inini nyaya yangu yakatoenda kumakesi ndakapiwa mwana naticha murume wangu iyeyo wacho anga ari ticha saka muzoti kumusha ukaona mazepi majoriji usikazvonakidza saka aingodaro kuzosvikawo ndiite chi pamuviri ndozoitawo pamuviri nyaya yacho ikaenda kupolisi ende tikatoenda kumataredzi muosha nandabvunza kuti wewe tokubvisa here uenderera mberi nechikoro ndikati ini murume wangu ndomuda sezvo
ameno kuti wozvakafamba sei baba wangu namai vangu wabva wandirama saka paakandira papo semurume asi akaroora zvake zvese akabvisira kuti taita wana fo murume wangu wani andi hanguzoita varume chi wakawanda kuzosvika wazoona kuti handichamunakira bva ndisiya wani murume wangu iye zvinezvi wayaruka manje sex yawakanga uchiita uye pa13 ipapa neiye zvinezvi musiyano uri pakuti yemazuva ano ndikunakirwa nayo ndikunyepera apapo ini ndaingofunga kuti murume akapinda achibuda zvapera mazuva ano ndakutonzwawo feeling yekutotowa panapa ndikutodawo nyoro yangu iuye titese tiite nekuti nyoro manje inopiwa munhu aipiwe the whole people eZimbabwe awese ndokupfekedza makondomu takaenda chiuraramisa iyo makondomu acho hambodambukira muri pabasa uri kuramba nyoro asi haadambukiri masuicide ekudambuka akawandisa aripo kondomu rinodambuka saka unogara uri pariski hongu zviripo izvo pariski ndiripo but ndogarawo ndine mamorning after angu ndogarawo ndemapirisikugeza chibereko saka ende izvozvo mbeg mangu hazvitese hazvishaike plus wesusu temapirisi mamwe atinopiwa kwatinoenda uko kusesha ekuti zvoni kana richinge radambuka ndotongoritora ende ini ndikaona 2-3 yadambuka hazvimusiwo mari yacho handichatotsvaga ndopfekera pirisi rangu ndodzoka kumba saka ndikatodzoka kumba ndotanga kutoteera nguva iyoyo ndakutobvisa chi tsvina dziyadziyaanoshanda kuti ini ndisazobatira tumwe asi sika ina zvozosika inenge yatobata sesha yakanakira chii sesha inotirapa mahara inotibatsira and even kana tikaita masuicide mamwe ekuti munhu unenge waitawo zvimwe zvaana siki chichichi zvezvi inotibatsira saka secha chimwewo futi echibato chinotobatawo zvakanyanyisa kwatiri isusu masetsi saka isusu tinotoida uyezve tinotoikurudzira plus vanofamba vachitibaya majekiseni plus vanotofamba vachitipa makondomu anotouya basa kwedu kumanheru vachitipa makondomu maribojeo echikadzi neechirume zvese topiwa iwe unofanira kushandisa ripi rechikadzi murume ngaapfeke rake inini kazhinji kacho ndowanzofarira echirume but ndikaona kutoti uyu munhu handisi kumunzwisisa anenge akuita ari kudambura ndopfeka ini pamunoita futi mashort time iwaya munogeza usati waenda kunext round paipa wambotora zve300 augeze autogezi hazviite kugeza kwaichi plus apa ini ndaenda kuwa hakuna mvura yacho ndoiwana augeze nyaya iripo mafuta iyayo ndo anenge achingoshandiswa iya kukaoma ndoisa ribujeo takaenda ndikapedza manje sezvo nene kamvura kangu kaneni nako mbegi ndochisukwa kwangu kanoona kutoti apa inini ndadambukirwa nemai makondomu ndochipfeka pirisi rangu pende rangu ndakupfeka dzekumba dzakareba ndakuenda kupi then kusvika kumba. Une zuva here muupenyu hwako kubva pawakati wane makore mangani uchiita basa? Ndane 6 years. 6 years. Uchiri mudiki mubasa 6 years chete ndafunga kuti kuma 13 maji. Aiya ndane 6 years. Une zuva here raunoti wakambobatwa rough necustom kana kuti munhu wangosangana naye musi iwoyo? Mazuva iyayo ndakudzoka kwekutanga kuya. Mazuva iyayo nini zveshuwaka ndakaenda kumabvuku kuna vanhu vanoita zvandakaita paina ndaketwa nemwe murume abva nditanzi ndokupira kumba mari apa pese pamukona panaka apa pampasati pawako uyu murume uyu akauya neni kuno kune chisango akaita pungwe achindinyenga nyoro pungwe musango imo achindiumburudza nemakuseni ndobva atondirowa ndikatosvika kumba ndakatokwa saka ndakatobatwa rafu kana kwaita ka 3 times. Kamwe kacho wakaitwa sei? Pamwe pachona akanditora achinditi chichi toenda kumbata utaenda kumba kwake ndobva keadho rake ndobva ndinyenga nyoro ndobva ndinyima mari yangu. Pamwe pachona ndakatoenda nemunhu kushort time abva svika bva ndidzipa abva nditorera foni nemari yandandinayo futi. Saka akaura afa akamanjika akakutsotsa beans. Beans andirowa mahara mari yangu akutora ndanditori $6 abva atonitorera ichi mari yangu. Saka izvozvo zvinoitwa munhu anenge achatanga kuita se kupinda zvezvi akaura zvaizvesu apa ndasini yayo ko chikadhi ndotochiona ende nini ndotonzwa nekutotaura isusu kaye zvinhu chatakanyanya kudzidza isusu pachihure chedu chatoita ukasangana nemurume kuti anokuudza kuti iwe mani kwako mani mhata tonorowa mhata wazototi mboko andimazvo then uzoita vamwe wacho anenge akachena chikudza kuti bebi ndokuitira zvese inini ndine mari dzangu imboko indoda munhu kutoti shamwari nini inini ndikudawo munhu wenaiti imari $20 alright bo chiendipa mari yangu foni yangu ndotosiyira ari kusara ndotobara
zototi saka pachibichi pane mboko dzakawandisa ende mboko izvo dzakuya neunyoro ukangonzwa munhu anokuzoti ende ndigere inini ndoni masofa mutako chikwe masofa ndikumade kuda mari yaukabata kuda sofa ngatiite izviripo andimazva imboko futi vanhu vakadaro saka izvozvo isusu katakasangana nazvo futi saka paizvinozvi taakuziva topic emboko nemunhu asiri mboko akuzoita tsotso kutoti mari yako anokupa kuzoti baby takura chichi apa ndikutorera meni iwewe ende ndikatokuona iwe ndakuzoti ndipe ndisiyire munhu iwewe wakunditi takura tende mari yako ndotokuzoti madhiribo anchatotsvaga chi saka manje kana achingaona new face manje anokuita manyu ayo ende anonzi welcome to manyunyu pakutanga kuita chihure saka chihure ichi chiri pawiri patatu pandataura kuti kune ABC pasi ipapo ndo pachakapera masiya vanhu vane varume watei tichipawo dzimba vachirovesa mudzimba dziri kune vanhu vari kunzoko vanogona kunge vari kuona vofungudza kuti patiri kutaura panapa aiwa hapana zvatinodzidza. Iwo ungakurudzira here munhu kuti muwo zvako kuti vana vako kuti auye kuchihure? Inini hangu handina munhu wandokurudzira ndichinyatsotaura zvichibva pasi pemwoyo pangu nokuti chihure ichi achipindwe nekuda kwekuwana achipindwe nekuda kwekuti inini ndoda kufara nokuti muchihure unosangana zvakawanda saka chihure chinopindirwa nekuda kwemaproblem and maproblem akakuremera shuwaka unoguma wangoona ngoti regai unongozvitengesa vana vangu ndiraramisechi vana vangu nokuti pane pamwe pekutoti vana vako anozoguma vakunhonga mutauni ende apa inini ndikurarama. Saka izvo zvimwewo zvekutoti pfungwa dzedu dzinenge dzatogumawo kusvika pakuti handisisina inini chekuita ende handina chandingaita handina kuenda kuchikoro ndakamitiswawo ende ndaberekwawo vana vangu ndadhampuwawo saka regedzai ningoitawo zvinondiraramisa vana. Inini hangu handikurudzire munhu kuti munhu enda muchihure asi chihure unoenda wega nekuona kwekuti inini upenyu hwaita sei hwandiomera iye zvinezvi saka ndofana kuita sei ndiani nani wega ongozvibatanidzira wega asi inini iye zvinezvi chandokurudzira kana uchizoti kuri kutanga kupinda muchihure ndatanga wabvunza manotsi tikuonesi ukaenda iwe usina manotsi manje unonyengerwa mahara ende chihure chacho chinosvika pakuzokubhowa ende siki unoora nokuti inini kana ndorangira kuti ndakamboora sesha ikandirapira pamba uchitadza kufamba nditadzofamba inini kana ndasingazive kuti siki chiini ndaingorwadziwa nekuzasi kwangu uko ndichitora mapiritsi emusoro akuzosvika 4 ndoda kana iri drop 2-3 days unenge wakutoita wema ini ndakaita 1 week ndiri mba ndakarara saka ndakasvika panguva yekuti ndanda kunhuhwa ende shamwari dzangu chaidzoka pane 1 shamwari yangu iye ndomuda kusvika nanhasi kusvika ndife ndoramba ndichimuda ende ndiye munhu akati iwe ini ndakuenda kusesha ndonotaura nyaya yako ndofunga akaita zvokunditora foto manje ka mozwa chinhu ichi chinoshata ndakavhura makumbo chinhu ichi chinoita kunge ichi chinhu ichi chakanaka kana chinaka wakapindamo kana chaora chakaipa chinhu ichi ende rakashama kuda ende vesesha vanhu vanonoka vakauya ende vakaita 1 week ndakabewa manjection type netype kuzosvika ndipore saka sesha inini ndinoikurudzira kuti zvinhu ngaisaitire inini nevamwe vese ngazvirambe zvakadaro nevamwe vese ngazvirambe zvakadaro iri kubatsira aivo vesesha muri kungozvinzwirawo tiri kuda kunzwisisa kuti iwo pawanga uchiri mumba iweyo mamistakes aunofungidzira kuti waiitawo pamwe akazoita kuti murume wako abude ndeapi? Inini nanhasi ndotomatsvaga inini ka inini hangu nini chandikuona pamwe dhuzi nasingamunakiri nokuti bonde ndaingomupawo nenguwe ende kubika kwacho ndaibikawo ndaiwachawo prazi kana peichecheyo ndasingatobvunze inini ndaingonzi ndizota kutengera chikafu ende kana pari pamuriwo ndaitouya nemurongo adzauye idzodzo prazi ndandingoriwo munhu wekungoti ndaingozvininipisa kuti ndiri kuda chimusha wangu sezvo inini kandati ndakabhowa baba wangu namai vangu saka ndofanira kugara chiimba iyi pamwe dhuzi anga sisinganakirwe uneni ndozvandikutoona kana kuti pamwe dhuziwo angaonawo rinonaka unoti hure rinenge rakarungwa rinonaka ukarijaira ende hure rinonaka hakuna hure rinowawa hure rinotapira. Munoita sei kuti munake? Tenda sei toitaka zvese zvinodiwa nemumwe nokuti varume vandimozvazvipi zvavanodika isusu mabhebhi ende varume vanowadika utotoona sevana veECD aiwa varume muri maECD nokuti ukauya mumba mangu pamwe kumba kwako enda usati waroverwa kemutonono akavara saka ndikakurovera ende kakakufadza mushe chokwadi kumba unobva isusu papa kandati totodhismisawo mwana kuti aiwa wonaka paunobva pasera apo manje kana ukada kuswera munhu uti ndiite sei muraini famba uende anenge anakirwa ndokunaka kwandikutaura pamwe iyewo baba wekwangu akanakirwawo nekemutonono sizoinasa ndaukaziwa akandi ndakatozokaziwawo ndaendawo kusex work saka vanhu vari mudzimba umo vakarasikirwa vane manotsi akawanda havasina
Havana manotsi vanofunga kuti kurara vakasimudza makumbo ndo kunonzi kurara. Pane imwe ekutunga musoro kudai kutoti iri rine rakataisa mudenga kudai zvototi chero murumeka akasachema ipapo ndomubhiga kuti baba imimi hamuna kumwe kwamuchasangana nezvi. Varume vanotobowawo kunge madzimai. Anochema offering anoenda kupa handifunga kuti pamwe uchazowana offering kuchechi kupi kwauchaenda nokuti nguva iyo nenda toita zvokuti ndikutora asi ndikakuda imbondiitira imwe noizi yakaitwa nevamwe baba. Aiwa anochema achema baby kani mai wei usadaro aiwe ashit man anoronza ashiti mani kochiko ndine ndonza shama ndisokoleti soko sina mutupo usingatsvage zvakawanda. Inganotaura nehanzvadzi yangu ene ndabva ndanyara soko haikona kudaro soko makatozviregera makatoregerera koget mazino akatoora takainonokera koget makainonokera. Alright, hatiri kutaura zvinotadzikwa nemadzimai kumbako. Wataura nyaya yemastaira ndo imwe yacho. Ndo imwe vakadzika kumbako vane vachito ina handisi hure imi muri kuzviitira kufadza munhu. Iwo waizviita here uri mumba iwo? Panguva chiyo ndasingatozivi. Asi dai waipiwa imwe second chance zvechihure zvinogona kuzviita kuna baba kumba iko. Zvototi kana akadzoka. But handiti zvinoda mamasoro akawanda here kuti uzviite. Fanike yangu achitaura yekutunga pasi. Aiwa iyi manje software kutoti kana iye anenge akamira dai anenge achingoroka software zvokutoti kana wega akasakuma kunge bhuru munhu iyeyo enda nditomudemba mangu zvachose. Nokuti vese mino wandopa izvozvoga. Enda ndozondishamani ngatidanane ndova mwana akutoita nawo nyuru. Ndenge ndakamba apapo ndopanonzi offering. Iyi ndo inonzi offering aitirwe munhu wese. Inoitirwa munhu unoti ane bhegi uenda muka. Aingoitirwe kuti ndaenda kubva ndopa offering. Offering ndinenge ndatokuzuma ndakona kutoti apa inenge inotitori. Chimwe chinotadzwa nevanhu vari mudzimba madzimai iwo asina kuenda kuchikoro cheusex work vari kurasikirwa vari kuita varume vabude mudzimba. Ari mudzimba nhasi kana ino vachindinzwa ngavateerere vabatisisa. Vasashora nokuti mangwana iwo futi vanogona kungomukawo vari sex worker. Izvi zvinhu hazvirambwe sendazvipikirwe. Nyaya inoitika mudzimba ndekutoti handiti panoita mabasa ake ende baba kungobata kudai so nemakumbo ende baba nguke kuti hasha apa nhasi ndikudawo nekumashure izvozvo zvamu ende nini amazviona kupi ende pane kwamaenda asi pane kwaenda but akuda kutokudzidzisawo kuti uku ndaona izvi ngatiite. Saka vakadzi vari mudzimba vanoramba. Saka mukaramba muchiramba varumenyu isusu kuno kuti kazovapa offering kandi kawatora handizode nonsense ndokuroka uyu ukauya ndokurovera murume wako murume ndotora ndokubhura vana oraranzana. Saka ingadei zvidiwa achitinzwisisa vachitibatisisa ngavatambe nesu tichivaudza zvinodiwa naana baba nokuti ana baba vana vadiki pamwe pachona inini chindati zvaizvozvo zvachona ndogona ngomba kahwani chete akatoyamba mangu pamwe handichatozviite ndakutoitawo zvimwe asi anongotera achiti uyu mwana uyu akagutsikana neofa akadhura dhaka naka mama. Imi munoda kuti anakirwa adzoke futi. Ava vari kuziva kuti anogara pano hapana kwaanoenda. Iko anoenda kadhatso achizoya kwatiri anotoenda agare pano pamba pake but akubuda. Andimuzona vakadzi papapo ndo paanorasika ende murume anongoda kungobatiwa sezvazviri baba ngavangopiwa position yawo. Ndibaba mumba kana nhasi akatiwo ngatimboitawo yekuti pambedha pakona panipa ende baba wakamira bvumawo kuitira kuti paanongoenda uku ini ndikamuitirayo angoti zvangofanira zviriko kupi kumba ukasazviita kumba kazoya kwandiri ini ndoona mupa offering ekutunga musoro basi. Aiwa washona baba haumbowaone vakadzi vari mudzimba asibata musha varume ngauye kwati shai pa 6 years idzi wakamboomerwa here nekushaya mari uri musex worker? Ndakangoomerwa ndichitanga zvamanje manje zvedu kunze kwacho kwakaoma kwene but hauzoshayawo 15-20 saka ukangoibatanidzawo hauzombonyanyawo kutamburawo asi kana kuine mari zvakuenaiwo mari toibata asi zvamanje manje so totongotiwo kunze kwacho kwakaoma munhu wese haanawo mari saka patoenda pepai tichitiwo ma5 pamwe pachona inotobuda kana 2-3 pamwe pachona 2 chaiyo munhu anenge asina sachitoda muzvona. Asi kuniziva here kuti unogona kudzoka usina kukecha? Kudzoka usina kukecha unenge usina kugadzira mafanzi noti nyaya yekuitika ini mafanzi kana nini nchiti mafanzi handiti nini ndonyanya kuenda kuruwa nekuklimbon uku ini ndakuzikana pane vamwe vanonakirwa neni zvekutondisipo hatokechi saka pachona ndogona kusakecha vamwe ava vanouya vanyowani but vangu vaye
2-3 handizowashandudza kwahungumba neka 10. Iwe unotozvipa mbiri yekunaka iwe. Aiyo aisi nyaya yekunaka, inyaya yekuziva zvaunoita. Ayo ndanakirwa nechirongwa chinechi. Ndanakirwa. Daudzokera pekupedzisira tichipedza chirongwa chinechi. Pawakadzingwa nevabereki vako ukama uchibva waita se uchibva wapesana, makazosvika patime yereconciliation uye vari kwere? Vari kuvapenyu vakatora nguva kunditambira. Sezvo pavainzwa kuti zvoni ini nevana ndikutambura ndaitongota mheno mwana iyeyo endaigona kuchikoro akati disappoint, asi inini hangu ndakazongozvitorawo semwana kuti amai vangu ndimai vangu. Ndofunga ndakatsvaga mari yangu Christmas last year ndakawana 340. Ndabva ndaenda kumba ndakatenga grocery iyo yemarathon. Ndakajamba masipika noti ndakati 24-25 Yeah. 2 days 340 na ndaiona. Ndabva ndatenga grocery yangu, ndabva ndatengerawo baba wangu sutu yawo, ndakatenga 60 ndabva ndatengerawo mai vangu. Ndabva ndaenda nekuna asawira wawo. Right. Ndabva ndasvika ndikati inini ndiri mwana wawo, ende kutadza ndakaita se ndakatadza, asi ava ndimai vangu. Handina kwandingasvike nini ndisingataure namanani namai vangu, inini ndaukumbira uregera. Ndobva waenda. Saka haiwa vakafara pamba tikatoita pati tikatopembera. Saka ndaamwana akupi kune vabereki vangu. Kuna vabereki. Zvekutoti vana vangu vamwe 2 ava anditogare navo, anditogare ko kuna vabereki vangu, anditodzidza kuguru. Saka zvakakosha kuti uve neukama hwakanaka nevabereki. Ndane vabereki vangu neukama navo hwakanaka. Saka handisisina problem nevabereki vangu, asi vakazomutambirawo ini ndatoenda unokumbira urege. Zvitoti ingadeni asina kuenda pamba 6 years idzodzi, ingadeni ngori musango. Ndine vana vako ungada uringochengeta vese. Ingadeni ndine vana vangu ndichigara ndondega. Mashoko avakataura vazokutambira unge vatora chipo chako chauya nacho chokumbira urege. Mashoko avakataura kana kuti anokubatana nhasi whether ndeerudo kana kuti ndechi, vakati chii zvinhu zvausingakangamu muupenyu hwako? Inini vakangonditi man'uwe soko madzoka mumusha, asi nzira imimi yamakafamba nayo kubva imuri kuchikoro hatina kuifarira. Pashure pezve mimi makabva maenda nemurume wenyu, asi isu takakudza pamwana wani siya iwo wabvoita naro. Ndobva nemosa isusuka ende tani takatokura mabhati semwana adzoka mumba susu panapa toita chivanhu. Saka takubika doro tikupirawo kwadzimu kuti mwana anga ari musango adzoka kumba. Saka chinda ndokuda ende baba vangu abva andihaga, mai vangu abva andika, ende vese abva achema ende vandachemawo, ndobva vatongondiregera. Iri misodzi yerudo. Ndeilafu zvangachemera hure nauya kumusha. Murira dzoka mufield. Abva kubasa. Alright. Dai kwako kuti urupo wamukana wokuti ndozoti wambotaura zvakawanda maererano nezvekudzidzisa. Kune vanasikana vadiki vachiri kuzvikoro, vamwe vakadzi vari mudzimba, vamwewo masex worker futi arimo muindustry. Uchipedzisa chirongwa chinechi, kana pane zvandisina kuvhunza zvaune shungu yekuti izvi ndoda kuzvitaura mhuri yeZimbabwe chero vari kuAmerica vambozvinzwawo, ndezvekuti tichipedzisa chirongwa chedu chinechi chai. Inini shungu yangu pamasex workers ese nevamwe vese vanodawo dzidzo pachirongwa chinochi. Ini ndine shungu yekuti vanhu ngavasaite nyoro, ngavarambe nyoro, nokuti nyoro ine maproblems akawanda. Pamwe pacho unogona kungoita sike kuti inokutorera mwedzi uchirapwa. Saka isusu hatina kumwe kwatowana mari nepapa pedu. Saka chinda sepapo pacho pakaora unozoiwa nepi mari. Unotambudza wana, unotambudza vabereki wako wawepawo dhora pamwedzi. Inini ndo shungu dzangu, unongoti vanhu ngavasabvume nyoro ende ngavasanzi ndokupa 200 nyoro, nokuti nyoro ine goho kumberi kwayo. Prazi ngavagariwa nemapiritsi morning after ekuti wo panonzi woboko ndomuwo unobva wangorinwawo kuti usaitewo nhumbu, nokuti chibasa chedu ichi ukaita nhumbu unodzoka go back to zero. Ndo shungu yangu kune vari kundoonawo nevari kundonzwawo nevari mudzimba, ngavabatewo zvakanaka vadzirume wavo, uyezve ngavabvume masitaira ese mumba, nokuti isusu masitaira yayo ndo anotipawo kuti titorewo varume vacho. Ndo zvandongokurudzirawo kune vanhu vari kundoona. Vari mudzimba mazvinzwa, nyoro yarambwa, hanzi makondomu aripo ari kutopuwawo zvekare mahara nemaorganizations akafanana naSecha. Kana uchiti hapana chaunodzidza pachirongwa chinechi, handizoti ungave munhu akaita sei iwe uchinzwa unzi nyoro haitenderwi. Kune munhu wausina kuenda kunotestwa naye, kune munhu wausina kuroorana naye, kana kuti wausina kuwirirana naye kuti shamwari iwe ndowapatina yangu yatinopota tichirovana nyoro. Nekudaro izvo zvezvo ukazoona munhu anoti hapana zvandiri
kudzidza pachirongwa chinechi ndiwewo zvako hatina zvatingakuita asi ndofunga une zvawaona zvekudzidza kana uri kwaunenge uri uchiita basa iroro unoda kuti patestimony yako yekuti wakapinda sei mubasa irori uye ndezvipi zvimwe zvaunofungidzira kuti vanhu vanofanira kunge vachiziva namba ndidzo dziri pascreen munokwanisa kunge muchitaurawo nesu tichigona kunge tichiuya kuzotaurawo nemi mukangokwanawo vatatu kana muri kwamunenge muri ikoko kana kuGlenville touya kana muri kuShurugwi touya kana muri kupi tinouya chinangwa ndechekuti tigene kunge tichipa vakadzi voice ravasiri kuwana mukati meino nyika yeZimbabwe. Rega ndibvunze Shai, pane help here yokupedzisira yaungada kubva kune vanhu vari kuona izvo kuti vakandibatsira ichi wambotaura wako kuti 2030 kumunhu akatida kupa mari yetaxshop yezvinezvi ndo imwe nyaya yandandasiya. Inini chero zvavo kune vanhu vari kundiona chero nhasi munhu akatonditi ini ndakwanira basa iri rekuti ndoshanda ndichipiwawo mari. Ini ndinokwanisa kushanda chero ini ndikaona mari yekuti zvoni ndikwanise kunzi nhasi ndastarta business ndotozvida but noda kutoti mari dzedu mazuva kunze kwakaoma tukwana 10-15 ndechikafu chete hatina chatukwanisa kureza kuti tikwanise kuitawo business saka kune vanodawo kundibatsirawo munokwanisawo kundibatsira. Kune vanoda kumubatsira Shai munokwanisa kungotibata pana paSly Media TV hatisi kukupai namba panapa mungamunetse mungamudisturba munhu ari pamusoro mungamudzurisa saka hazvizoita munotanga mauya vanotanga mauya nekuna mukomazirayani. Thank you so much for joining us live here on Bisho Lifestyle. Zita ndoni Sylvester tafumana indi Nakundai Chitate tiri kunakirwa tiri kuno Nakundai tichinzwa zvedu nyaya dzazitaurwa naSokostina mwari vakuitirei zvakanaka muchengetedzwe mubasa renyu ramunoita. Pari zvinezvi ndinoti bye bye.